claim kamrai unodiwa mudarira mambo Makope claim kamrai unodiwa mudarira mambo Makope nemhosva yekutora generator rangu uchiti uchandibhadhara asi hauna zvawakaita pakuwirirana kwatakaita saka uya usanangurire dare zvizere yatinobvira taitonga ainabvira yambotongwa plea unobvuma nyaya here kana kuti unoramba nyaya ndinoibvuma abvuma nyaya tapedza unyora plea yabvuma nyaya okay fambai pindai mudari So I'm sorry. Muna 2010 yamufukudza akauya kumba semunhu wandoziva akati tiri kumhanyiswa kugrade 4 pane zvatinoda kubata zvaifika zvaaida kuzotenga handa kubvisisa zvakawanda saka ndiri kukumbirawo generator rako vanhu vanograde 4 vawane chekuvhenekesa usiku kwe4 days chete tikawirirana kuti anenge achibhadhara $10 pazuva kuita 4 days saka aifanira kudzora generator after 4 days ne$40 mazuva iwayo apera ndobva ndamubvunza yamupfudza akati generator rakazondinetsa rikadzima ndoshona yakataura saka zvandakufunga ndichakutengera rimwe generator nyowani ndokupa ndobva tagara kubva 2010 ukamubvunza anongoti ndikuya navo 11 12 13 kusvika 2023 pese pakati apa ukamufonera kana ndikasangana anongoti ndichaya naro takazosangana pane masvondo tikangoti wamwedzi ndobva ndasangana naye apo pagolisa ndikamuti ko generator rangu zvikanzi unonyanya kuwanza hasha tikatombodhonzana ipapo ndo pandakazoona kuti zviri nyore kuti ndibatsirike kuno saka ndakazokwira nyaya yangu kuti kubva 2010 kusvika 2023 famba naye waprosecutor dzidzo nauyo ikasika iyi toda kupedza tikaenda ukasika ndokupa 2 minutes mainzwa nyaya iyi zvinonzwa munoramba papi kana kuti munobvuma papi pamusoro ini ndiri kuramba pamatauriro avari kuita makore avakandipa generator ayasiriyo uyezve handina kuenda kumba kwavo kuzotora generator ikoko okay it was at one time nyaya iripo mainzwisa mushemushe yataurwa ndeye generator ndite makatora generator ravo here hongu generator ndinaro makatora kunani kune vava vale ndivo vakandipa makatora gore ripi 2013 yeah ndinayo 2013 years saka 2013 makaridzorera here pane zvatakawirirana makadzorera here handina kuridzorera nemhosva yei zvazvakaita generator ndichiritora zvanga riri chiripuwa rakanga risingashandi zvino zvaraida kunzi muitwe zvidiki ndozorishandisa kana ndarishandisa ndagutsikana naro kuti ndarida ndobva ndabhadhara $40 iriyo kunzi ndatenga generator kwavari vakadza makatora generator ndangatisandapera aiwa ipapo makatora generator kune vava yakanga iri nguva hai nguva time murodziso kumasikati zuva iro hamuna kuritesta here pamakaritora pamba pavo
harina kutestwa. Nyaya iri pano ndegenerator rawakatora rakafa raishanda, nyaya iripo generator. Handiti vari kuda generator rawa uri kuvapa here? Generator ndinaro. Uri kuvapa here? Hungu ndiri kuvapa. Kana vakarida nhasi ndinaro. Kopa vakarida sondapera vakadi kuvapa. Ndakauya naro vakandidzosa vakatiwo pane serial number yavaida kuti vazopuwa nemadzimai avakanga ari kubasa kuseti naro. Saka chidzokera naro kana wazonda madzimai vazouya neserial number yeye uchiuya naro tokombea then ondisira generator. Tiri pakuda kumirira izvozvo ndakabva ndasangana neSimon ndoora ndiunza panapa. Simon ndirakuunza handitika. Saka generator rine serial number nditi ndizvozvo. Wakaiona here? Inini generator ndiri kuziva zviri kubvunza serial number. Ndina kubva ndainyora pasi ndisati ndinobva chii chakasakisa kuti nhasi vazeti ndiri kuda serial number kuona kwako? Vaigona kufungidzira kuti pamwe ndingazovachinjira asi ndopfungwa dzangu sokundibvunza kwamuri kuita. Vaigona kufungira nditika kuti ungavachinjire. Vakanga vano chokwadi newe here kana vakanga vasisina chokwadi newe? Zvapavari ndisingazivi. Ndikubvunza iwe. Vanga vasisina trust. Saka vari kuda generator ravo. Dai apa wanga uchitaura kuti generator ravo iri riri apa? Ndinaro riri panza. Ngariuya apa. Zviri kutaura nyaya yegenerator riuya. Tenda kutora Asone vamwe vangona. ndinamukoma. Ngariuye generator apa ritaure nyaya yegenerator. Ngariuye. Saka kubva 2013 makangorichengeta kuti zviita sei? Ndinonguva yandakambotadza kunyatsoonana navagadza vasinga inini ndaitawo nguva yekusauya futi munhu. Saka panguva yese wakachengeta chinhu chomuridzi chamataurana chamaisirana chanavo contract wakachichengeta, asi makataurirana contract yekumashandisa ndio zvandiri kuramba wakapiwa mahara. Penduraka kati wakapiwa mahara here? Pandiri kuzama kuratsanana ndiri kuona mukana musi kuda kunyatsoondipa muri kuti mukutaura mukundibvunza chekuramba idi saka kuti ndikupindura mubvunzo sebuya kwari. Right. Ndiri kuda kuzama kutaura pakuti pamuri kutaura imimi kuti pesa paunaro kana kuti wakapiwa mahara. Handira kupiwa mahara asi ndakanzi kana warakiitira zvauri kuda iwewe uchiuya no$40 uriri okutenga kwete kurenda. Zvese izvozvo tikuziva. Saka iwo ndozvandiri kuti chawakazogona pazvinhu zvacho zvese wakagona chii? Ava ndikanga ndataura navavo baba agatsa musi wati vari kutaura kuti takanga tidhonzedzana. Ndikati no hazvinetse ini ndokwanisa kuti ndigadzise generator randika ndokufaira akudi zvaro raakushanda ndopa vakandidzora vakatonditi tengi zvauri kuti tengi rakaboka iwewe tokwanisa idi kuti ndokutendera kuti uchinje tengi iro wouya naro generator rangu rakanaka tichitaura nababa agatsira. Chakakutadzisa kudzodza generator watadza kurishandisa. Wakarizora nguva iyoyo waona kuti watadza kurishandisa wakati generator ndatadza kurigadzira. Generator renyiri paita mutauro baba. Pemba sina mutauro. All right. Ndatenda vachuchidzi. Ndiro generator racho. Rimutse katoni. Wakanga uri kupuhwa murau wekutora chinhu chekuwati mukuwirirana. Wakanga wakaenda uchiri kunotora chinhu chakafa here kana kuti chinhu chinoshanda? Ndakanga ndichinzi inini rine matambudziko madiki pandasvigamuchira. Terera munze mwana. Wakaritora riri vutu studio. Vutu studio andisikuita. Wakaritora iwe mukutaurirana kuti chinhu changu chiri pano. Yovha wati ndiwachida.
But alright, chinhu ichi ndakandiri kutarisira zvakati. Wakabvumirana naye. Pane zvaakataura muridzi akakupa ichi. Akati $10 pachi. Izvo ndazviramba ndo zvandabvunzwa paya paya pekuti. Alright, akati chi. Alright, iwo zvaunobvumirana nazvo ndizvo. Vakanditi takura generator kana ranokuitira pana zvoda nzvigadziro zvidiki oshandisa. Asi kana warida ondipa $40. Kana warida womupa $40. Icho kwani. Saka iwewe ndiko kuitana kwamakaita. Kuti iwewe watora generator kana waenda naro rakabva zvinhu zviduku kana warida womupa $40. Izvo ndozvakataura. Ndozvakataura. Zvino iwewe zvawakaenda naro mawirirana kuti iwewe generator ndokuenda kunotesta kuona kuti ndiri kushanda kana kuti harisi kushanda. Kana ratanga kushanda womupa $40. Wakadii kuzviita? Rakaramba nokuda kwokuti wakadzokera here kumuridzi kuno kuti iwe zvawataura kuti rakafa zvishoma zvacho zvaramba ita iwewe generator rishande. So chinhu chavaita usati sechinhu ngatirege kutora sechinhu kufungira kuti zvamira zvakadai uyu ari kufungira zvakati. Kufungirana wati iwewe mukuedza mukuwirirana zvinokuwirirana kwacho kwaramba nokuti chinhu chiri kunzi yakatorwa muna 2013 ndizvo chobata nhasi unondiyani 2023 makore mangani ndipindurewo makore mangani ndati iwo ndipindure nemuromo wako 10 chii chakaperereza zvakatadzisa iwewe kuti udzorere kumuridzi kana kuti ugadzirise kana kuti ubhadhare $40? handina kunge ndagutsikana zvatakawirirana zvokuti kana ndakushandira because handibva ndazorigadzira kuti rishande. Zvaitora mazuva mangani kuti gutsikana? Zvakasingatora mazuva akawanda. Saka iwewe nhawiri pana ndeyekuti wabvuma wega kuti wakatora chinhu chemunhu mukuziva kana kuti mukusaziva. Chatinoda kuti muve munoziva kuti nguva inokosha. Endewo chamunofanira kuziva ndechekuti munofanira kungwarira upenyu hwenyu pamararamiro yenyu. Munofanira kungwarira chi? Upenyu. Kuti urege kuzonyeperwa kana kutsotswa. Ngwariro kufamba kwako nemunguva yatiri kurarama. Zvino apa dare rino sekutaura kwawaita kuti zvechokwadi wakatakura generator remunhu papera 10 years ndakudzorerawo kune iwewe kuti zvawakona generator yacho risina kudzokawo wakanga wakagarire. Ndakatomboita mambo kana izvozvo kuti ndisimudze motikari kuenda kumba ndikanotarisa mapepa. Ndakatomboita bepa rokoti chairo kudaro rekuti munhu anopuwa kunzi apuwe mukana wokupindura kuti aunze chinhu uye iye airamba achinditi ndinokupa uyu munhu anogara kure kudombosera kunonetsa kusvika achingoramba achingonditi okay zvakanaka ireference yokukundikana kwatisvitsa nhasi pano saka nhasi uri kuda generator rangu ndikuda generator rangu saka ndoro uri kuda pane mari futi yandiri kuti akanga uyu handiti akanga andiudza kuti ndiri kugireta fodya 4 days nokuti nyaya yakawirirana kuti uyu achabhadhara 4 days dzekugeretesa fodya usiku achiti ndanonoka ndiri behind $10 pazuva $40 kana uyu apedza kugireta aizoda kutenga generator kwete iri harisi iri generator rangu saka serial number yareni iwewe wakatora serial number yegenerator pawatora atesa atina chatakatora ndangotambidza wakangotambidza
ndio rawaigara naro. Saka chiona manje uyu ari kuti generator raakakupa iwe alisiri. Unozvibvuma here kana unozviramba? Handiri kuzviramba, ndiro generator. Saka iwo pakutora mazuva ese uine chinhu chemunhu uri kuti haasi kuziva chinhu chake. Generator randakapuwa naagadziri. Chiteerera uchinzwa iwe. Apa ita kuti makore yawatora yanoisa benefit yandau. Kunzwisisa. Chechipiri wange wakanyora pasi chinhu chauri kutaura. Anditi? Chechitatu mari dzamakanga makataurirana pakudhonzerana nguva yese wataura wega nemuromo wako uchiti maedza kuti murambe muchiwirirana mukuwirirana. Andirovarara washandisa kuti mukuwirirana. Mukuwirirana kunotangisira papi kuchigumira papi? Kuwirirana kunotangisira papi kuchigumira papi? Nditaurirei. Alright. Wakaenda kunotora generator ukati wakatora mukuwirirana. Paukaenda kunotora generator manga muri kuwirirana. Ndizvo? Ndio pakazogumira papi kuwirirana? Kuwirirana uku kwakagumira pakuti takatadza chite kungoonana kwenguva yataifanwa kuti tichionana tidzosere chinhu chido patakatadza kuti musaonane ndiani? Kana mambo ndibata pokutanga pana mutaura paipa pano pandataura ndichiti nini pane nguva yandakambotora ndisingauye kuno. Yanga iri mhosva yani? Yanga iri mhosva yani? Ndipindure. Yanga iri mhosva yani? Watora chinhu chemunhu worega kudzoka kuzopa feedback kuti chinhu chiye chatisi kuita. Woenda wogara wozouya after 10 years wozoti chinhu chako ichi anotibvuma. Kana mambo ndibata pana mutaura chero chandakambouya naro mambo handitika vakandidzora ndidzokera futi naro handitika ndakadzokera futi naro ndokuzoya futi naro nhasi. Ndanzwa pane nhau yekumakope yamataura iyo handisive ndo vari kutoitaura manje chinzo. Inini ndiripo pakubatanidza vanhu kuti muwirirane kwete kuti pamunopesana kuva mhanhu nemhanhu. Handiwazvinzwa? Gadzi wanga uri kuda chii iwewe izvozvo munomudai? Inini ndiri kuda chokutanga ndanga ndiri kuda $40 yangu yaakandivimbisa ye4 days atora generator rangu wochiuya negenerator rangu chairo chairo risiri iri. Uyu mwedzi kudzora kwaari kuti mambo ndakamudzora ngaandinyarowe mumwe wangu ataura kuti ndakamudzora mwedzi wakapera. Wandakamudzora mwedzi wakapera kuti dzokera nditange ndaona serial number because munhu akanditengesera generator aripo. Generator ndakamutengesera rakabva kuBotswana magenerator achinetsa pane paidhura magenerator muno muno kunetsa magetsi paya ndo pandaigirwa generator nemunhu bosa ontaura kuti ndakamudzora mwedzi wakapera. Wakadzoswa rini? Pindura taura hako sati ndokutoya naro kwashoma. Andati wakadzorwa yini waida kuti udzorere? Akupindura akati pa 2013 2023 akupindura tikati wati wakamudzorera. Saka chinditaura wakamudzorera rini? Idi ndakatodzorera wozi ndakauya naro pavari. Rini pavari kariendesa kwa shambari? Mini latinzi wakariendesa rini kwavari? Mazuva acho handina kunyatsa. Aiwa igore rino here igore rakapera here wakamudzorera rini watora generator uko? Gore rino pane makore mangani yapfuura? Pane makore mangani yapfuura? 9. Alright, ketabisa rimwe chete waramba kuti asi 10. Pa 9 ipapo mashoma.
Saka chiona manje mwanangu uri nubuo kuvachenjeri iwe. Atidi vanhu vanotora zvinhu zvevamwe vanhu neuchenjeri. Usaedze kudhoja nemazwi. Uyu ataura zviri pachena ndiwe tabvunza chinhu chake wakatora. Asi chinhu chacho wakatadza kutevera murawo wekukumbidzana. Rubanzisa kana akakumbidzana mukuwirirana asi wakazoenda kunogara 9 years nechini kudzemara mazosvika manje pakutadza kuwirirana kwanga uchiti maitora zvinhu mukuwirirana iwewe zvichikunakira uyu zvichimwipira iwe uchiti muri kudhonza mukuwirirana. Uri kunzwisisa? Saka pano kuwirirana here kana makuzoendeserana kumakoti? Pano kuwirirana? Basi. Saka generator iroro uyu ari kuramba kuti harisirire. Uri kusumudza ruoko taura? Mukomana uyu chokwadi kutadza akatadza panyaya yegenerator kunonoka kwaakaita kunonoka. Inyaya yekuti vanhu vaingoti aifungira vanhu vaivira asi nyaya yekuti generator haisiriyo. Aiwa ipapo ndinopa kupura generator ndiro nekuti woinini wangu akayana vakandiratidza asi akatadza kunonoka kwaakaita. Akatadza ndiupi? Iye mukomana uyu ndinoona. Asi panyaya panyaya yegenerator hatinaisasoki asa mhosva yake ndeyekuti akatadza kunonoka. Taiko chichokwadi pamusoro imomo ava vari kupindura vakaberekwa rumbu rimwe chete neuyu akatotsaini generator endi patakati mukoma nomunin'ina vari kutaudzana vari kurevera uyu asi musi watorwa generator rangu mukoma anga asipo asi aakuuya kuzopupura kuti ndiro chicherera kuchinzi generator racho iwe wapupura kuti generator ndiro anditi chokwadi. Alright, nazvinzi kupupura kwako wakamborinzwa generator richitira pamusha pamunin'ina wako kana pamukoma wako? wemunin'ina wangu wakamborinzwa generator richitira haina kubvura? hatina kubvararira. Alright, kwamakore mangani? makore iwayo kubva 2013. 2018 ko wakarora mukadzi iwe handitika utora mukadzi uchitira kubereka mwana utadza kuita mimba imhosva yani? saka ndati ishipa imhosva yani? pane mhosva asikuramba ndati pane mhosva. Hari uda kuziva kuti atadza kuita mimba imhosva yani? imhosva yemurume. imhosva yemurume saka kuda kuti pane mhosva asi mhosva yacho sanoda kuti kupupura nyaya kuti generator ndiro. chinzwai makapanana zviri mukubetserana ikoko vakabetserwa hamuna kuzoyeuka kuti dai makasvikoona kuti chinhu ichi chakafa makachidzorera nenguva iri pedyo. Muri kupanzwisa? Mistake 1. Mistake 2, chinhu kana muchitora chainge chakatestwa handitika hachina kutestwa zvinoreva kuti mumhan'ani ndiye azosumuka kunoti aiwa nawi ngandiitirwe justice. Saka nhasi justice iripo, justice inodzvinyirira pakuti wakarwadziwa ukaenda ukamhanga wakatenga samwa, ndio wakatenga samwa. Iwewe wakafara nezvawakanga uri kuita nokuti wanga usina changa chiri kukurwadzisa. Saka
iwewe generator rauri kuda iro riri apo kuda kuti rende rinogadziriswa unogona kurigadzirisa pane benefit of doubt kukonzeresa kwako chekutanga kunonoka kufunga kwako nekutora chinhu chiri munhu kunochengetedza kudzimara chatoda change chakatofa pamwe nengura noti wagara nacho kana chakadyiwa nemakonzo dzimwe tano ndiwo wakonzeresa saka ita uyo mupa generator rake saka iwe generator rako iwewe uyu ari kupupura kuti ndiro racho chiunza serial number yegenerator rawinaro ndozvandokuti ndichifana kutozoya nerisiti yacho. aiwa apa nditakuita kudzipana kwakudzipana kao kudzipana kwakuti you are demanding the impossible urinzwisisa because apa takatati iwewe pakupa generator uyu wanga wati uri kuda $40 nekudzorerwa generator racho rako iwewe pasevhisi yarakaita zvino apa harina kuzoita service saka tiri kuti generator iro rogadzirwa otora generator rako pakunetsa ishe ndipo kuti iri raari kuti generator rangu generator ranga riri nyowani randakatengeserwa munhu akatengesa generator aripo akainotora generator kubotswana aitengesa magenerator riri tori nyowani mubvunze iwe kwete iri. Hold on. Saka ndiri kuda generator racho kana uchiriziva nyowani racho uya neserial number uchiuya negenerator racho uya neserial number newitness wakatenga generator akatenga generator ndiya anonzi wengwere ndiyakanitengesera generator riri nyowani uya anomuziva wengwere handizivi saka iwewe uri kunzwa kuramba kwakuitira generator kuganisirira kungorapa zvavo asi generator ndiro chete randikatora paai zvino raita mari generator rakanaita mari mataipa emagenerator tikataura tikati yaita $55 chirega kuitirana naro chirega chinonzi mukoti manje ndochandakutaurira mukoti hamuite kuda kuii andireka tinenge tiri kutsvaga kuseketidza kuti nhau yedu ifambe zvakanaka pamazuva yacho iwewe generator racho rakutarisa raita mari $75 $75 2010 indandire zva2010 saka kuti 2030 but ndo price yacho magenerator akaita raise yemaprice saka nhasi uno iwewe generator rako haritsisipo apa pamakatobirwa hapana iwewe uri kuti wokompensatwa sei zviri paviri kuti tinenge ndakutonotarisa current value yegenerator mumashops iri rudzi type generator irori rinonzi chii kanga rakahonda here kana chii chatarisa anoziva zvese zvinozikanwa nemunhu but color its fine ranga riri red kara yanga rirei saka chaimpondendi size yegenerator chete because anoya mamwe ari payellow mamwe ari pared manje chinzwa ningirike apa iwewe yambuvudzi
wanga ari kukumbira generator mari akanga ari kukumbira akanga ari kukumbira here kurenda generator for 4 days. Kurenda generator for 4 days. For 4 days. Achibhadhara $10 per zuva. Makanyorana. Sei. Tinoona unozivana. Kana kuzivana nasi makudetsana sei? Chitsotsi chete chakungopinda weshe. Urati kurenda $10 per day. Saka ngakuri kurenda ku 4 days. Akati 4 days ndinda pedza kugeta $40. Iroro generator tichishanda. Generator tichishanda. Saka kana rishanda iwewe wakanga waziva segenerator rako riri kushanda pa 4 days. Usina kurimutsira uyu aripo uyu chi. Ishe. Uyu haitakura generator asiri kushanda. Aitakura generator kuti anorishandisa iye anogadzira magenerator ero. Chakapota takura generator kuti anorishandisa. Izvi zvokuti anozotakura generator iye agadzira generator. Kwawo kuprazi kumagenerator anofanira kugadzirwa muno mune munhu wana anonzi Brandon. Saka iye aitakura generator singashanda generator kuprazi kwake kuti agodii. Iwe pindura. Andachipindura mubvunzo wako. Andizvo zvavari kutaura. Teerera, ipapo pamubvunzo pacho. Ari kuvhunza kuti iwewe uri kunzwa statement yapa mukuchenjetera kwamuri kuita. Wakuti generator yo wakatakura kana ukaenda ukapuhwa chinhu chakafa. Zvikanzi radio iyi enda nayo. Iwe usina kuitesta. Unenge wagona here? Ngatidzoke pana yemagetsi. Pamusoro mambo. Teerera mwanangu. Ndichikumbira kuti ndibvunzewoka. Zvinoita muno mudare ndomokuti here handikwanisi kunyatsotaura zvinonzwisisika zvamunonyatsonzwa imeni. Kana kuti munondipa flow yekutsanangura. Kana kuti mukundiwa nomubvunzo chete ndisingakutsanangura. Ai, mubvunzo tiri kutakupa mukana uchimubvunza muchipirira. Ndataura pekutanga ndikati generator ndikaripfuwa risingamuke. Ndakanzi ndiri nemaproblems madiki diki. Enda uchinogadzirisa ubvaenda kana wagutsikana naro ubhadhara. Kwete kuti ndakarendeswa generator ndira kurendeswa. Hold on. Iwewe kana wakaenda wakatendera kuti unenge uchibhadhara $10 per day. Takanga tisina kuwirira nezvozvo. Ndakanziwo ndipa 40 kana wagutsikana naro vachiitira. Chiterera inzwa iyo. Nyaya paindi. Wakasimuka kubva kumba kwako. Anditika kuenda kumbako baba. Makasangana parota. Anditi vakutaurira tinozivana. Kuzivana kwenda kunotora chinhu chomunhu. Manzwisere mambo. Ndati manzwere kuti ava vakatitowirana. Saka tiri shamwari taive shamwari neshamwari. Shamwari neshamwari makasangana pamunondo makatakura generator. Takasangana kushopu kwawo. Kushopu kwani? Kwawo mwandi. Akafamba kwenda kushopu kwawo ava ndiani. Takakuenda tese bosi takasangana. Akafamba kuenda kokumbira chinhu kuno mumwe ndiani. Akasimuka kwenda chitsvaga generator ndiani. Right, judgment. Judgment iri kuti iwe mufukudza ndizvo nyamufukudza wabatwa nemhosva yako yekuti wakaenda ukafamba kumba kwemunhu ukanotora generator. Watora generator mwaka waukanogara nechinhu chisiri kushanda 10 years.
nhasi uno wozoya woti hauchamupa zvamakanga mawirira. Chaunga wakagarirayo for 10 years ndiyo chakubatisa mhosva kuti nhasi 2023 ndio pawazoda kumhanya mhanya. Saka pamukutaura kwako ungade kunzvenga nekutaura, asi chokwadi ndechekuti uyu chienda unomupa generator rake, nokuti pa 10 years pamungatotenga 5 generator iroro uchirirengesa. Saka naizvozvo tanga tisiko pakuti wokugara 10 years negenerator remunhu hazviitwe muri muno mudare. Kana waenda kunotora chinhu chemunhu chidzorere, chinoorera kumba kwake, nokuti chikaorera kumba kwako uyu achaya achiti chinhu changu chichiri chipenyu chiri kushanda. Saka ipapo iwe une mhosva yekuti munhu ari kuda generator rake. Kana wariona uya neserial number yacho, kana kuti price yegenerator iroro, woenda unotenga umudzorera. $40 tichaisa takuti wanodzorera generator rake riri kushanda, because uyu pane benefit of doubt iwo muridzi wacho akatengesa akatadza kumutsa mushina wake and haana paakanyora agreement. Next time ngava munhu anotengesa chinhu chake, anokumbirisa chinhu chake, ngachinyorwe pasi. Kana chisina kunyorwa pasi awina, nokuti generator rake ari kuriwana asi kuwo kuti rakaenda pane kutenga unogadzirisa enda unoti zvakati tikuda generator rive rinoshanda. Saka generator rinouya pano 21 days rive rinouya muno rinomutswa dare richinzwa makorokota pariwa generator richaeromutswa muno uyopuwa generator rake. Iwewe ndiratidza serial number yako. Kana atenga rimwe toda kuzoona kuti iri ndo generator uya riaromutswa roshanda zvinokugutsa, tovhara mhosva. Asi iwe uri kudzorera generator kune uyu mumwe wako nemari yemacost yaita kuti uyu asvike pakurwadziwa kunotenga samanisi, nokuti iwewe zvanga zvakakunakira wanga wakanyarara, uyu zvanga zviri kumurwadza. Saka mari ndio wakonzeresa kuti auya agare paagere apa. Saka ndio judgment yenhau yenyu. Saka musi wa 21 unokwanisa kunge watsvaga generator rekupo unomanya-manya. Iwe next court date 10 September pane benefit pa 21 days dzangu. Zvinokwana musi wani? 17.